Muri Zimbabwe, azvinzi kuda pachena kuti aiwa Jobu wasikala ano respecta president wake nozo Chamisa kunyango kama abandona zvake pakabuda mu prison asi azinyatsotora mashivura dzati one way or the other anogona kungodzoka kuna nozo Chamisa anoda kumashoko ataura aya muri Zimbabwe aiwa mashoko ataura aka makobvu sara muendera mashoko ataura nokurudzira tichibva subscribe wo like utina on the bell icon tromochora updates anokupa pano pa Zim News Live. Not we was kala nepa exit by going rachiti. We thought we would go far together, but lack of unity, tolerance, clear roadmap affected us to a greater extent. Now we have opened a new chapter. Better days are ahead as we promise to dissolve all the previous challenges and make sure we have a people-driven movement that accommodates all. Doma shukwa nai toko panaba na jobu was kala anopa a poster. Nozo Chamisa yakamirana Nozo Chamisa pamwe chete pana biti akati aiwa better days are coming zvangoti paradzanisa inyaya yongoshaya tolerance unity clear roadmap chete but iwo achitaura anga achiti aiwa tine maonero mamwe chete tine mafungiro mamwe chete muri Zimbabwe ndo mashoko ndiyo yataona na JobSkala hamene munoti kudii nawo aya mashoko aratidza kuti aiwa JobSkala ka anotobvuma kuti Nozo Chamisa ka aiwa mukuru wake Nozo Chamisa ndi president wake tiudze mafungiro enyu akadzoka here kuna Nozo Chamisa ine comment section medu musakana subscribe kulaika kuti tira on the bell icon tambochora maupdates andokupa pano pa Zim News Live.